am a man aged 45 and I have a confession to make before I die. When I was 32, upenyu hwakaoma zvekusvika pakuti takagumirwa. So ini neshamwari dzangu decided kuenda kuZambia kunotsvaga mushonga wemari. So ini ndakanzi uraya mwana wako 1, woya nenhengo dzemuviri wake. It was hard but you did it. It was hard but I did it. Tikadzokera kun'anga kuya. So mhiko yandakapiwa ndeyekuti handiroore. Kana ndichida mukadzi ndinofanira kungorara naye chete, kwete kugara naye. So ndakatemerwa nyora dzaiita kunge matatu, but ukaona unofunga kuti inyoka. Mari ndakaiita, mota, dzimba ndinazvo, but dambudziko ravapo ndinorota mwana wangu achidhonza nyoka from nyora dziya, then oita kuti iyamwe nhengo yangu. Izvezvi kutaura kuno nhengo haichina ruvara. I know nguva yekufa kwangu yave padhuze. That's why ndataurawo this confession yangu. Kune mwana wangu ndinongoti ndakakutadzira Shane, zorora hako murugare.